chiro wakaromba sekuru tashu vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokovunza depapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura
Baridani adhuru. Kani anakuchemelani barabashi huyu hata ine zofiti zanisokoneza kache nipite kwa atasu ndikasarende ndeka. Mambo bana? Anzi nawe enda kuunganidzira pano ndiye muzukuru. Muzukuru anonzi Ernero Silverio. Ndizo ndaponya. Ernero Silverio. Muzukuru anzane zvikwambo zvake ndo zvatakuunganidzira pano muzwewo nhau yake auya nezvikwambo zvake zvaakaromba kuMalawi, zvikwambo zvake zvaari kutambudza nazvo mhuri yake, zvikwambo zvake zvaakauraya nazvo vana vake ana Eliza nana Agnes. Kunama here? Hanzi kunyepa here iwe? Bvisa pashi. Hanzi bvisa pashi. Ni bodzi. Hanzi pashi rake so. Pasanga zoka bata. Hanzi pamudzimai wako abate. Iwe msina wacho. Iwe mukadzi wacho. Udzidzira kuti uyu sapana matenda ari kwa uyu ndafuna kukupa. Uri kuzviziva here kuti nhasi uno urwere uri kunetsa munyama dzako, uri kukonzerwa nemurume wako ndiye ari kuda kukuuraya nezvikwambo zvake. Mazimba? Asi ndikauya ndikamutaurira iye airamba. Iwe Silverio, Ernenio. Iwe Ernesto Silvestre. Apa mkazi ukamupa, apa ukadoka mpombora jani. Hanzi ko zvauda kuuraya mukadzi ye ukamuuraya kana wa usiku warara mumba ucharara naniko. Uchita bonyora? Hanzi uchada mukadzi here mubhedhuru iwe. Gengeza mkazi. Chembere mkazi. Azenza nekurara mgota. Wamba fara? Hanzi chembere mkazi azenza nekurara mgota iwe usauraye mukadzi ine zvikwambo zvako. Nadazi, ukaona iwe? Mwakara mura asanu pamvute bodzi. Muzungu ati imamazi kuti tumadazi uti madziva atazara pasi. Hanzi mhanza yako yauinayo ukatsvaga vamwe vako vana mukaita 5 mukaunganidza misoro yenyu pamwe chete, Mwari anoona ngepasi pane madziva emvura hainaye. Imamazi pano vanhu vanonyanya nzara pano. Hanzi Mwari anoti nyima mvura hainaye vanhu vanofa nenzara inokuda kwemhanza yako iyi. Kana kadazi wabva. Kabwino bwino. Hanzi So, mhanza yako yakanyanya mzungu. And down. Nekudaro Iwe tifuna ureweka wanapata mankwala yako na chipata chito mankwala yako utiyangiza zopanopa kuti mapala lero ndifuna kuamenya na Foxfire. hanzi nasekuru ndiri kuda kuti utsanangure wega kutanga poshi pamusoro kune vanhu mese muri pano. Ini ndinonzi Ningi, ndinobva kwakati, ndakaromba mishonga yangu gore rakati kwakati nekwakati. Mishonga yangu yandakaromba iyi ndakapiwa mhiko yekuti unopota uchiisa panhova kana kuti pachipande kusvikira mishonga yangu yapanduka ikauraya vana vangu Ningi naNingi
kusvikira na zvino mishonga yangu yakukonzeresa mwana wangu mukomana uyo kuti kana akawana basa rinongopera. Otaura zvese neurwere hwaukaisa pamukadzi wako nezvikwambo zvako. Gumisiro zotibudisira zvikwambo zvako kuti taridzovisa. Lero pana Foxside. Hanzi nhasi zvikwambo zvako kana wazvitadza wega iwe ndikuita zvokurova nerekeni. Nhasi sekurova nerekeni. Padaipa. Tsanangura tinzwe tanga kuti pamusoro iyi kune ruzhinji rwavanhu vari pano utange kutaura. Pamusoro iyi. Zikomo. Taura neshona yatinoziva nemunhu wese. Mangipinda ngozangu niponya. Haiwa unotaura uchisanganisa. Haiwa uchidhoba. Kumanisa. Pamusoro iyi. 1 Tasu. 1 Tasu. Pamusoro. 92. Unotaurisa muzukuru zvinonzwiwa nemunhu wese. 92. Ndakatumira Dozimiri oitenda dozi. Muna 1992. Ndinalemba karata. Andakanyora tsamba. Hanzi mugore ra 1992 ndakanyora tsamba. Kulembera kwa Sing'anga. Hai tsamba ndakanyora tsamba ndichinyorera kun'anga. Ndaida mishonga weloto. Hai ndakanyora tsamba ndichinyorera kun'anga yekuMalawi ndichida mushonga weloto. Nyabezo yakalaboni. Akanitumira. Iwe hanzi ng'anga yakanyorera tsamba yegara kupi? Kuri Rongwe. Rongwe rikuboni. Malawi. Akanyora tsamba yake achitumira tsamba kun'anga yekulilongwe kuMalawi achida mushonga kuti ahwine loto. Zinaine ng'anga. Zita reng'anga yenzani? Simba zako. Ani? Simba zako. Simba zako ndo zita reng'anga iro. Yeah. Mshonga ndanyorera akazonitumira kwebasa. Hanzi pandikanyora tsamba kun'anga ndichitsvaga mushonga wekuhwina roto saka n'anga ikazondipa mushonga uri webasa. Kumashandisiro acho wanga uri wepauda so. Hanzi mushonga waiva wepauda ndakaudzwa mashandisirwo acho yandofanirwa kuita ndapi. Wakatouya nendege mushonga wangu. Hanzi mushonga wakatoita kuya nendege kubva kuMalawi kuya kuno kuZimbabwe. Dikira. Imwe mwese mudakwira ndege? Mese mukakwira ndege. Atishongorera. Ukakwira ndege. Hai. Kushanda kwacho. Cooking oil. Ndondaisa. Udaiso. Mushonga wanga akaunzizva iri powder kudaro aisanganisa necooking oil. Kana asanganisa necooking oil opota achitora mushonga wakasangana necooking oil achizora Zadaro ndakashandisa mushonga wapera 93. Saka muzukuru akashandisa mushonga iwoyo kusvika mugore ra 1993 achiushandisa ndipo wakazopera. Ini ndaiti wakapera pfungwa dzangu. Ndawandashandisa wangu wapera. Hanzi papfungwa dzangu ndaifunga kuti mushonga wangu wadii wapera. Kubva zvandikaushandisa asi handina kuziva kuti mushonga wangu wamumhepo wamuropa rangu. Ndaiudziwa kuti une mushonga. Anga asingandidurire manje kuti wakatora mushonga upi. Kwese kwandaifamba kana mhuri dzangu dzakufamba dzanga dzamunhamo nematambudziko saka vaingoudzwa kuti baba wenyu akatora mushonga neniwo ndichingoudzwa kuti une mushonga waunawo asi ndisingatsanangudzire zvizere. Saka kunopa ndakauya kuno ndakaudzwa zvizere. Saka ukatora zvakati ndikabvuma shuwa ndikati shuwa mushonga ndakatora. Saka pandakauya kuno kwasekuru Tashu ndakapiwa tsananguro dzangu dzizere kuti wakaromba mushonga wako kuMalawi, mushonga wakauraya mwana wako Eliza naAgnes. Ndakazoguma kuti chokwadi ndo zvandakaita nemushonga yangu. Zadaro ndaudziwa kudaro ndakazvitenda izvozvo. Pandakaudzwa tsananguro dzangu ndakabvumirana nazvo nekuti ndo chokwadi zvandanga ndakaita. Kwaiudzwa dzimai ava aingoziva kuti une mushonga. Saka ndaitadza kuti mushonga yacho ine mushonga ipi uyewo ndakatora kuMalawi wakaita sei wakapera. Hanga asingandiziva kuti wakapanduka. Iwe uyu auda kuuraya nani? Hanzi mukadzi wako ndiani ari kuda kumuuraya? Ndini. Iwe ukunzwa? Ukunzwa here? Vana vacho vepedyo? Ava ndiani? Ndiani wenyu? Uyu naye munoda upi? Baba na amai munodani? Baba uyu ada kuuraya mukadzi musara na baba. Mumwe wacho zvaane uipi hwekuda kuuraya amai? Unoti kudini nazvo?
papo patakafamba ndo zvakatirwadza kusvikawo ndikuti takatanga tichitomboona masekuru mauyawo masekuru mufoni ndo pataka mavhidhiyo asekuru vachibvisira vanhu saka pataiona tiri ikoko vanhu vaingodzawo zvakasiyana-siyana chiti vamwe vachiti ichokwadi hamwe vachitinyeka iwe ndikuita kutseva mani ngari kuzoketi saka ngari kuzoketi mani handizvomhanga mangapana ngari kuzoketi pane vamwe vanogara kudhuze nekwedu chimereke vakazoya kuno kwasekuru kunoku iri mhuri kuti vane dambudziko ndokubva vabatsira ndo vakazotiudzawo kuti aiwa dambudziko renyu ira muchemanare mukaenda kwasekuru kuti akunoita seropera ndokuya kwatakazoita kwayo uri kutiwo kuti nenyaya iri kutaurwa yababa wako yemushonga wakaromba inova yakauraya Robert ukona vanhu Agnes zvinobuda ere akutonzenda akuti maana bvunza muground zvinobuda beast munhu akangopinda mukaenda kumba kwenyu iyoyo yakaronzo keti chi engaendi pangaombudisa uri papo kana mwana muro wako iwe so uda kusiya uroi uda kuenda mberi na uroi wabwera nazo hanzi uri kuda kusiya here uroi kana unoenda mberi nawo saka ndabwera nazo kuti uite sei katemba kari mumanja tiende uya tite itakarirei katemba kari mumanja itakarirei karira tsikumba tama iri tamaliri avira ngaiteka katemba kari mumanja garire karira tsikumba katiyangane pakari hanzi ngatibatsirane iwe neni kuti tarise makari katemba kari mumanja garire karira tsikumba ngatibatsirane taku ndipo sakarumbo aya ukata menu takazuzako mana itawe kana simbo iyi kana kufuna mwanda ndanyepa itawe kuti taku ndipo Ngabwere weka. ndipo kuti zvinena chani mwana ai tikuri muna zvikwambo zvako ka ya katemba kari mumanja garire karira tsikumba tichanzane taku ndipo umu ai ndikunama umu ndipasa umu karumu okay ndipaserekene rero ndachinja ndakurwa na ndandi ya marangi pasa dombo big zvidachinja mutomati nonga dombo iyi tenda dombo rake iri ai fungula machamozi ikofa batana manja bvisa mbatya dzako 1 imomo svika watitaridza chinhu chako pachini ukachora ndachona hanzi kana wachiona kutaura ndachiona ukachiona hanzi kuti ndachiona yangana mukati mo iwe tarisa begi yako nazotarisa mukati tarisa mushomo wachiona ndichimanyana handi chirowe nerekene ndachirovaka handi chirowe nerekene chipata bara dzura dzavanhu bata nesimba muzukuru tuine simba dzavanu chiratidza vanhu uzangazi wako kuti ndachifuna kuburara ichi izvi ndochifuna kukupa namai maiona saka chimuudza kuti apo muregerera wachitani chimuudza kuti kumusunungura here zata kuteratu zvamarirato mudzimai wacho uri kunzi hanzi zvapera ndakusunungura
Kuteratu. Taura mkazi kuti usuna tata na murume wako. Ufuna kumuramba afuna kugara naye. Kumuramba ndimurambe sekuru asi zvinondirwadza sekuru kana murume achidai anenge achikudairira. Wana magore mangano chorwara? Akawanda. Ndatambura sekuru. Ata mushimusha asunza chikugwina? Ndatambura. Chikugwina? Handina. Chikasiza kwenda kuchora wega. Kuti ndingathawe kuti mamemba. Apena wepo. Unapata bwana wewe? Ndapata. Kupatia tu viridadi. Kupatia tu nkozi kudadi nipi. Hata wewe. Umenyele wana agenda kutambuka shuka ninja. Ndona na mwana wako kuti mwana wangu ndakutora shwa kumarawe ndanyora tsamba ukauya ukabata basa musha so basa rapera pano nasi taura uchitaura uza chimwana chako kuti mwanangu ndakanyora tsamba kung'anga yekumalawi ndichikukumbira kuti uye ubate basa rekuuraya mhuri dzangu saka nhasi mhuri dzangu dzaukauraya dzakwana vasara vese vari kutambudza vachivasunungura nhasi ndauda kuti uchiparira upenyu hwako uchiperera pano mwanangu inatenga manufara kumalawi nekuti nipeimwe kuti ndipena amai vano lero watira pano ukali wako watira pano wasangana nazo lero mukadzi wangu ndaida kuti achipora mukadzi wangu ndaida kuti apore zvese nemwana wakape nyama nevana ivavo ngandiregerewo isa mudhamu enda bye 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 one what tasu mukaenda kutung'anga tenyu tukupi kana kutuma profita nina handikwanisi vaita vakasingakwanisiwe vakasingakwanisiwe vangasingakwanisika vaitichi kusakwanisika kwake ka kuti sana lukune masura sana lumasura kuyankhula kwake okay vakasingapatsanure analukana saka iwe waikana manje nalukana manje saka hapo mankhona naluziwa amene naita banje hapo wadamba nadambisa abana one ovane nharwa ini aiwa tinotenda masunungu tinotenda masunungu